kukungamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox patiri kutanga bhuku idzva Rurimi Inyoka rakanyorwa navaGiles kuimba. Chitsauko 1. Vaida aiva nemwoyo munyoro. Mhuri yaakabva yababa vake vashumirai yaiva mhuri yorufaro, yakanga isingazivi shanje noruvengo. Nokudaro naiyewo Vaida akakura akaita mhandara, akaroorwa nomukomana waida Simon Tigere asati oziva chainzi shanje kana ruvengo. Paakazoroorwa Vaida akafunga kuti upenyu hwamururamira, vachigara zvavo nomurume wake zvakanaka murudo nokuvaka mhuri yavo. Hapana zvimwe zvaidiwa naVaida kudarika izvozvi. Hapana chaakamboona kuti chingamutadzise kuva noupenyu hwakanaka kudai zvino murume wake. Amai vangu imi, taitozuwawo kushamwari muchikwe chiya chavasikana, tisingazive kuti Mwari akasika zvinhu zvose zvinofadza nezvinotapira nokunhuhwirira, akasikawo zvimwe zvinobaya, zvinovava nezvinonhuhwa. Vaida nepfungwa dzake dzeuduku, idzo dzaiziva zvaifadza nokunakidza chete, haana kuziva kuti iyo ino nyika ine michero inonaka nemhuka dzinodyiwa, ina makarakara nemago nenyoka nezvikara. Izvozvo ndizvo zvakamudonhedza mudenga rechinomwe rorufaro raakanga ari, zvikamupanhira pano pasi zvakare, akabva azara ivhu. Vaida naSimon vaidanana zvikuru kwazvo, kudarika zvingaitwe nevamwe vakomana navasikana vanenge vachangoroorana. Rwavo rwakanga rwuri rudo rwechokwadi, rudo rwemweya nomuviri nemwoyo uzere. Rwakanga rusiri rudo rwuya rwokuchiva runako rwomuviri kana pfuma yomunhu. Rwaiva rudo rwakatsetseka nekupepetwa, ruchisara rusina chinana. Simon, somukomana akanga akanyatsosvika nokukwanawo chaizvo, aizviwana zviri nyore kudiwa navasikana. Imomo mumusha make makare aimbova nemumwe musikana ainzi Jane chivako, asi panguva yaakazoona Vaida akabva azotaurira Jane pachena zvisina tsvina nokunyengedza kuti akanga asisamudi, asisakwanisi kumuroora. Hongu, Jane akagumbuka, asi hapana chaikwanisa kuita nazvo. Mwoyo womunhu haungamanikidzwi pausisadi. Nokudaro Jane akazongomirira kuona kuti ndiani aizoroorwa naSimon. Hakuna kupera nguva refu Simon asati aroora. Akaroora Vaida shumirai, uyo aiva nemusha waingove pedyo pedyo, zvekuti iye Jane naVaida vaitozivana. Izvozvi ndizvo zvakanyanya kurwadza Jane. Vaida naSimon vakachata vakatanga upenyu hwavo hutsva. Kwakava norufaro rukuru mumhuri yavaTigere panguva yakatorwa Vaida. Hapana chavakasvoora mutsika dzaVaida. Vaida naSimon vairatidzana rudo norukudzo. Vamwewo vakadaisa Jane chivako vachiita chikwe neguhwa vachiti, vatsva vetsambo, tichaona kwazvinogumira. Ndizvo zvakaitika mumusha mavaTigere makaroorwa Vaida. Vaida asati aroorwa, Jane chivako, uyu akambenga ari musikana waSimon, akanga achinzwanana zvikuru namadzimai maviri echiduku, mai Mashumba namai Zipfende. Asi pakuuya kwakaita Vaida mumusha mavo, aroorwa naSimon, madzimai maviri aya akanga ava hunya kwese.
setsvuku kuviri inoti ikarohwa rimwe divi yofamba nerimwe. Rakanga rava zuva rechitanhatu mushure momuchato waVhaidha naSimon. Masikati iwayo akatora mbatya dzomurume wake nedzavamwene, nedzababa vomurume, nedzemuramu wake George, munun'una waSimon, kuti agodzigeza kurwizi, nokuti zvaimunetsa kuti awane mvura yokudzigeza dzose pamusha. Somuroora wokutanga uye mutsva, zvaimufadza kwazvo kuti aitire mhuri yake itsva iyi mabasa ose iwayo. Akangotozviona iye saiye mai vemba, nokuti vamwene vake mai vaSimon vakanga vava kukura. Hanzvadzi yaSimon, Grace, yakanga yadzokera kumusha kwomurume kwayakanga yaroorwawo. Akasvika parwizi paigezerwa mbatya namadzimai ose emusha iwoyo, ndokuwana paina mai Mashumba namai Zipfende. Mai Zipfende ndivo vakatanga kutaura. Mhoro kani Vhaidha, inga une basa chaizvo. Mbatya dzese idzi zvino unopedza rini kudzigeza? Mai Mashumba vakamukwazisawo, iye ndokupindura achiti, hapana zviripo apa, hadzimbotana kuchena kana ndichishandisa sipo inenge upfu iyi yavako mazuva ano. Ndinopedza zvino. Dai tirisu tinofiririra naiyo yedu yemaJerimani iyi. Chokwadi, nhasi taibva pano usiku. Varume vanomerera nemari vanotambudza madzimai avo chaizvo. Ko, iye Simon ari kudzokera rini kwokubasa kwaHarare? Ndinofunga achambogara kwomwedzi ari kuno. Varungu vake vakamupa zororo remwedzi somunhu anga achichata. Apo ichokwadi, vakadaro mai Zipfende. Munhu haangati kuchata achibva angomhanyira kubasa asati ambonyatsogarawo kanomudzimai mutsva. Mai Mashumba namai Zipfende vakabva vangotarisana ndiye chikwee eke kuseka. Vasikana imi. Vhaidha akanga vakunyara. Ko, magosekeiko nhai vasikana? Haiwa, kufara zvedu kani Vhaidha. Ko, wati tingagosekei? Ndiwo magariro edu. Isu tiri vanhu vanoda kufara nguva yose. Kana uine zvinenge zvakunetsa, somukadzi achiri mutsva, uya uchizobvunza, tinokubatsira. Zvaunoona dzimba dzinonetsa idzi, chakafukidza matenga, mukati mune mashiripiti, ndokubva vaseka chimwe chikwee. Vhaidha haana kufadzwa namasekero amadzimai aya, asi akafunga kuti kana ari iwo magariro avo, iye akanga asinei nazvo, chero aiva nomurume wake. Ko, zvavamwe vanhu, netsika namaitiro kana magariro avo aiva nechii nazvo? Akatanga kuchera mvura murwizi kuti ageze mbatya dzake. Asi muchato wenyu wakazonakidza vasikana. Mbatya dzenyu dzemuchato nezvinhu zvose zvamakagadzirira hazvina kusvika 200 epondo? Vakabvunza mai Mashumba. Imi wee, ndiye Simon aingoda zvinhu zvemari zhinji, ini ndakanga ndisina mhosva. Zvino handiti tingadai tava kushandisawo mari iyoyo mukutenga zvimwe zvinhu zvomumba. Inzwai kani mai Zipfende, mwana uya ava kutoda imba yake kare. Iwe usakurumidzire zvinhu izvi zvemba zvinonetsa, chimbobikira vamwene vambozorora. Imba unoidii mwana muduku? Chimwezve chikwei chikanzi puti. Nhai mai Mashumba, ndamai Zipfende, muri kuonawo zvandiri kuona. Ingondioneraiwo zviri kubva nokumusha. Mai Mashumba vakatarisa ndokuti, yuwi, inga ndiJane.
otika mazuva ano haasi kutaura nemunhu, muromo mumhuno pfa, anoti tisu takamurambisa here. Maizipfende vakati, anofunga kuti airoorwa nouchapa hwake uyu. Musikana chaiye kunge mbuya vangu kudaro. Kana uchidaro, varume vanotorwaka, vanorega here vana Vaidha vakachena ava. Muri kureveiko? Akabvunzawo Vaidha. Unoti ndiwe wakatanga naSimoni? Iye musikana ari kuuya kuno uyo ndiye aiva waSimoni, achibva arambirwa utsvina nouchapa. Tiri kukutaurira kuti uchenjere munun'una, kuno kumusha, hakuzi kuchirungu. Unoswera wazvambaradzwa muvhu umu. Chihandei zvedu mai Mashumba. Tozokuona zvakare Vaidha. Munoenda mese here naSimoni kuHarare kana ava kudzokera kubasa? Handifungi kuti tingaende tese iye zvino, akapindura achidaro Vaidha. Chingazotinetsa imba yokugara. Simoni akataura kuti kana abva kuno, anobva angosvikonyorera kuti apiwe imba yomuchato. Iye zvino kana tikaenda tese, hapana kwatingasvikogara, nokuti paanga ari tsvimborume, anga achigara mumahosteri. Tinozoenda tese kana tawana imba yomuchato. Mai Mashumba namai Zipfende vakatswinyirana maziso. Vaidha akatarisa divi. Vakaoneka Vaidha ndokuenda nokutsime nezvirongo zvavo, vachichera mvura yokumba. Tsime iri rakanga riri chinhambwe kubva paigezerwa mbatya. Nokudaro hazvaibvira kuti Vaidha anzwe zvavakanga votaura pavakanga vava kutsime. Mai Mashumba namai Zipfende vakasvika patsime panguva imwe chete naJane, uyo akanga auyawo kuzochera mvura. Morokani Jane, asi wange uri kumunda? Vakabvunza mai Mashumba. Hongu, ndanga ndichibatsira amai kusakura chibage chavo, akadaro Jane. Asi imi nhasi hamuna kuenda kumunda? Kubvira musi wemuchato hatisati tamboenda kumunda isu. Mai Zipfende vakataura nezvomuchato, vachida kusvosva kuti vaone kuti Jane anofungei nezvomuchato waSimoni naVaidha. Ko, hauchanogeza guruva here takakumirira? Inga iye Vaidha aripo wani, mati mambokwazisana naye? Kwete, hatisati tambokwazisana. Ko, ndinogomukwazisirei? Handiti ndaimuziva nakare. Vana Jane, kana munhu chimuziva homukwazise, iwe zvatakukwazisa pana hatikuzivi. Ko, ndinenge ndisingadika zvangu, ndinomanikidzwa here kukwazisa munhu? Ingodaroka zvako, zvinodai ndirini iwe, ndaimbosweroita mhosva nemunhu akaroorwa zvake. Baba iwe kani, varume vashoma. Kana zvandakaita izvi, ndava nevana kudai. Kana baba vabhoyi vakati pfutseke, ndinonyatsokuenda ndakafara. Nyika izere, Harare yakauya. Ndinonyatsoenda kuHarare kwandinondochena zvokufa, ndichipfuura napaari ndakatsinzinya, tikokoko iri mugumbo, ndine mumwe murume futi. Jane akati, ko, ari kuchemerera murume ndiani? Iwe Jane, usamboramba zvako. Vakadaro mai Mashumba. Zvinongoonekwa zvega, mwoyo wako wakabva warwadza kwazvo pawakarambwa naSimoni. Kuchemera Simoni chaiye, hauzivi kuti ungatowana akakunda iye. Iwe musikana akazvinakira zvake kudai. Mapudza anowira kusina hari chokwadi. Dai ndiri seniwo, ndingadai ndakasunga twangu, ndakaenda ikoko Harare. Ndainomunyukura mwana mucheche anoti kun'ee chaiye, ane mukaka pamino, ndichiuya naye kuno kumusha kuzonyadzisa vaimbondiseka. Tinonzwa kuti mvana chaidzo, matore ekare kare, matore zvawo ndiwo ari kuroorwa navakomana vaduku muHarare umu. MuHarare vanongokumba, havana mhosva kuti une vana vangani kana kuti wakura zvakadii. Chero chigeza chete.
uchizorowa mafuta amazuva ano. Handiti vasara vakaroorwa kwamutoko nomukomana chaiye. Asi zvimwe zvinozonyanyawo vasikana kuti muzukurukadzi, amai vake nambuya vake vose vari muHarare mavari kutsvaga varume. Kwete veduwe, izvo zvakaipa. Kana mbuya ava varoorwa, muzukuru wavo anoti kumukomana iyeyo, sekuru. Apa Jane akapindurawo achidai nokuti akanga anzwa kuti ndizvo zviri kuitika muHarare. Zvakashamisawo, sokushamisa kwazvingaita vazhinji. Varume vanonzi vanotsvagwa ivava nechembere muHarare vanotsvagwa sei? Muzukurukadzi, amai vake nambuya vanofamba pamwe chete, vachitsvaga pamwe chete, vachiwana pamwe chete. Ko, acharayira mumwe ndiani? Nokudaro zvinotufungisa mumwe munyori akanyora achiti, hazvingabviri kuti gakandye rirayire vana varo kufamba zvakarurama vakati tasa, iro richifamba nedivi vana vachiona. Ko, muzukuru waamai Mashumba acharayirwa nani? Ko, maizipfende vangarayire munhu madzimai maviri iwaya? Vangarayire munhu ivo vachidawo kuenda kuHarare kundochena, vachidawo kundoita mapitsa navasikana nemhandara? Jane akati, baba namai havambondibvumidza kuenda kuHarare. Imo mudhorobha mune vanhu vakarurama kwazvo, vanhukadzi navanhurume. Mune vamwe vasikana vakatsiga vanoroorwa zvakanaka. Mune vamwe vanhukadzi vazhinji vagere zvakanaka mudzimba dzavo navarume vavo. Chinoipa ndechauri kuvinga kudhorobha, kuzotsvaga kuchena nekuda kusvotesa uya akakuramba. Ruvengo nokutsiva ibanga rinobaya kwese, asi kazhinji rinobaya iwe nyakutsiva. Maizipfende vakati, naizvowo veduwe, zvinosvotesa kuona mukomana wawanga uchida achichata nomumwe. Iye vhaidha wacho kuvhaira, tinoda kuona kwazvinosvika. Iwe ingoti ziro chete Jane. Uchitsvagawo akakunda iye Simon. Iye zvino vava kunotsvaga imba yomuchato. Vakaseka chikwee. Tanga tichiratidzwa sipo yanzi haitani kuchenesa mbatya. Vava varunguka ava. Gore rino tichaonerera. Tione imba iyoyo ikaita chin'ai. Hatichavaona vopimidzana mangwana. Vakasekazve. Pavaiseka kudai, Vaida akanga achizvinzwa achigeza mbatya dzake. Zvakamushamisa kuti vakanga vachisekei, asi chakada kurwadza moyo wake ndechekuti Jane akambenge ari musikana waSimon. Akambomira kugeza mbatya achimbofunga izvozvo, asi akazoti, ko, ndinorwadziwa nei? Hapana mukomana asingatsvagi vasikana. Simon akazoda ini, akandiroora, saka hapana chakaipa. Akazvibvisa zvose mupfungwa, akadzokera kumba. Kana paakasvika haana kubvunza Simon nazvo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.